Oh, my God.
Saka chazvandakutokudzai mukoma, imi michienda ipagedhi munotora zvimataxi zvinosvika zvinenge zviripo.
What do you want people to do? What do you want us, the poor, to do, Ness? Huh? Can we should privatize us, you? What do you want our women to do, Ness? Hey. No. Okay, bang.